munhu ndogara munomborodyo kupiko sesenyandiziviri seri kunamba 17 uko 17 isho mambotosa kuti namba chine mambotosa inamba 23 ni inamba 123 123 kubva uko vamwe vacho vanga vasingadaviri varungu vanga varandiratidza pane munyu muchida munyu chete muri right munyu kubva namba 17 123 aiwa chagai kumwe inozi munhu ari right haachadwe munyu kunamba 123 1989 munomborodyo vamwe vanga vasingadaviri pamwe pane aiwa dzokerei munotsvaka futi uko kunoku mauya kuremi 123 aiwa kana